pamusoro yemapurasi inini ndoitwa David inini ndoitwa David Nyambuya. Ndakasiona baba wangu na mama wangu wandaigara navo pamusha pedu. Akatangoshaika ndibaba. Baba washaika vatambogara namama. Ndagara namama kwenguva yakati rebei. Mama wakabva wazotanga kurwara. Mama warwara wakanoudza tete hanzvadzi yababa, wakati tete inini ndarwara handina zvandichakwanisa ba, muzondionerowo vana vangu. Tiri mukomana nemusikana tiri vana tuche. Kanzi muzondionerowo vana vangu. Kanzi murora wamadaro here indau. Ndikanzi muzondionerowo vana vangu, ndarwadziwa tete. Tete vangoti hapana chakaipa ba, ndizosiyiwa navo. After 2 days mama wataura mashoko iwawa, wakabva washaika mama. Mama washaika wakabva wanowigwa. Tete waita sezvazvakarehwa namama, watitora pamusha pedu kuti tatiri vana mukomana nemusikana tingori vana tu chete wadiki, papasina munhu mukuru. Vatatorwa vatatangogara natete naNkwasha. Tagara natete naNkwasha pakauya murume anoitwa Sambaruka. Sambaruka wakabva wasvika patete naNkwasha, wataura nyaya kuti ndandirikumbira kuti pamatongwa patezvara wenyu apa ndiiso chigayo changu, nongoisa kebheni ndoiso chigayo changu ndichibatsirawo mwana achienda kuchikoro. Ava no $10 pamwedzi kuti anobatsirikwa ari kuenda kuchikoro. Tete naNkwasha wati hapana zvakaipa ba, mwana sezvo akuziva mirire yabva kuchikoro, akauya torwa tamutsanangurira nyaya iyi. Abva waita saizvozvo vandabva kuchikoro, vandasvika pamba patete naNkwasha paipa. Tete wandipiro nyaya zvikanzi murume auya nenyaya yekuti ndikumbirawo pekuisa chigayo changu, nongoisa kebheni chete nechikubhadharawo $10 pamwedzi, wobatsirikawo kuchikoro. Ndikati tete hapana zvakaipa ba, imimi kana mabvumirana nazvo sezvo muri munhu mukuru, hapana chakaipa ba. Vatawirirana shuwa Sambaruka vatavaisa pastendi paipa waisa kebheni yavo nechigayo chavo. Patagara papaita unga wakabhadhara unga 3 months ndichiri kugara patete baba. Wabhadhara 3 months $30. Wabhadhara $30 inini ndakabva ndabva paNkwasha natete nandati kure ndapedzonyora grade 7. Vandaendonogara kwababa munini. Ndagara kwababa munini, tete nandisisina communication navo ba, kozi nguva yacho mafoni aitongonetsawo. Vatangogara ndiri kwaba munini kuya kuya. Bamunini wanga wati wada ndiendese chikoro, vazvakundikanawo zvekuenda chikoro kuya kuya. Ndatangogara nabamunini wavo. Tete naNkwasha vazobatana vawafona kwabamunini kuya kuya. Ndikanzi murume uya waakasiya uchiti atipe $10 pamwedzi haachabhadhari ba $10 aya, akuti imi hamusi mwaridze panapa hapana zvamunotitaurira. Ndikati nyaya iyi munoti hanzi havanoti hapana zvavanotitaurira ba, ndini ndakasiya tawirirana zvakanaka nakereti wakati vanobhadhara $10 pamwedzi. Inini ndichiri kuenda chikoro ndikapedza grade 7 ndikauya kwabamunini kunoko, saka chii wakuti hachabhadhari? Ndikanzi zvakutodawo uri paground wombouyo kuno. Ndo pandakabva kwabamunini kuya kuya, pandaenda kwatete naNkwasha vandasvika. Vandati handeitonowaonani Sambaruka wacho. Vataenda natete naNkwasha, vatavabvunza Sambaruka kuti zvakamira sei imimi takakuitai panzvimbo apa zvakanaka muchibhadhara rendi $10 pamwedzi. Ndikanzi imimi hapana zvamunomutitaurira bemimi, saka iwe ndowadaidzwa here, iwe hapana zvaunonditaurira baba. Tangongorani pakanduka paipa. Vatati tete saka nyaya iyi todii? Hanzi natete nyaya iyi yakutonetsa, saka togonomboita zvekuti iwe wombotaura naye Sambaruka wacho monyatsombonzwisana kuti ane pfungwa dzipi chaidzo nepastendi pacho. Vandadzoka futi kuna Sambaruka vatataura vatatazowirirana vatangokandirana mashoko ipapapo. Vanamboti regenisiyane nazvo. Tete vamboti imbosiyane nazvo wonoti vane pfungwa dzipi. Vatangosiyana nazvo. Vandawaka 1 room yangu pastendi ipapapo. Ndawaka 1 room yangu vatatangogara ipapapo. Saka kugara kwataite papapo Sambaruka ndandisingatomusani nawo, iwo wanga wasingamusani neni sezvo wanga wakataura kuti iwe hapana zvaunokwanisa kundiudza ba iwe panapa.
saka inini saka inini ndongogara hangu pamba panapa stendi pangu panapa asi ndiri muranda ndonyatsoita plani dziri pandadzoka futi kwavari sambaruka kuti imi mune pfungwa dzipi sambaruka nechini pastendi makauya zvakanaka wani ndiri mwana mudiki kuti ndiri kukumbira kurenda kudai nekudai tikawirirana zvakanaka saka imi michi nganzi hayo donyanyondinetseyo asiyana neni dhera chiroro ndo rakabva enda kwasabhuku chipoksi wanga wachiriko sabhuku yo vasati vashaika vandaunzirwa tsamba yekwasabhuku shuwa vandaenda kwani kwasabhuku vanangotaura mukadzi kuti ndadaidzwa kwani kwasabhuku rege ndiende kwasabhuku natete nankwasha tete nankwasha tete angasikoba nkwasha ndianga aripo vata ngatiende tese ndikuperekedzei sikuru sezvo nyaya idzi takangodzitanga tese nkwasha vaniperekedza shuwa kwasabhuku chipoksi vatasvika kwasabhuku vandatsanangura nyaya yangu matsananguriro kuti murume akauya soso vanangotsanangura matsanangura ndaita asabhuku vangu tongo matongera akaita zvanzi mimi saka mamati mudowirirana sei mimi muchiroda zvekushandidzana ndikati inini handisina problem nandoroti akandipawo mari yangu yerendi yaifanwa ngakabhadhara ini ndisipoba yakanyima tete tongoramba tichishandidzana kuenda mberi zvikanzi nai haizvozodzo nyaya ndo dzandositodaro inini chandotokwanisa kuita pana mudare momo kozi inini handisina zvandokwanisa ito zvikanzi inini nyaya iripo nasambaruka mari yake mukomana uyu ndomupa but pari nhasi ndokwanisa kumbomupa $40 ndapa $40 yacho nichishanda tiri panzvimbo pake ndichitsvaga imwe mari yacho ndimupe mari yake tipedzera vatati hapana chakaipa pa vatabva kwasabhuku kuyakwe vatasvika vatagara pamba sambaruka vandachizovabvunza kuti makazoperera papiko pamari yengu iyayi zvikanzi iwe $40 yandakakupa iyayi inini hapana chimwe chinhu chauchakwanisa kunditaurira kutambira kwakaita mari iyoyo ndo kutovharana kwazvakaita panapa inini pakutoti ini vanhu zvatangochindinetsa futi sambaruka vachienda kuna sabhuku munyowani sabhuku angaiswa vaenda futi kuna sabhuku munyowani vandadaidzwa futi kwasabhuku kwekwe nyaya yacho vaingosvika futi vatatsanangura matsananguriro vaingotsikwa kwasabhuku kwekwe vakatangonzi iwe unofanira kupa gomba rechireteleti chichi saka nyaya iyi iri tongori pakuti uyu murume uyu panapa adototi paite pake saka inini zvandakwanisa kuita ndokwanisa kuenda kwani kwachangamire basa. Okay. Iwe akapinda muagreement naBhalupa on your behalf ndiani wozongoni mainaka nditete nankwasha nditete nankwasha wanipa wakanyorana munipa makanyorana tete wacho munipa makanyorana gara pasi Bhalupa wacho ndeupi apa zvataurwa murizoma muruti ndakatsvaga unzvimbo yechigari zita rangu ndonzi mostarumano ndakati ndikutsvagawo nzvimbo yechigari ndakasvika ipo pamatongo pavo pakutaurwa ndikati apanogara ani apa saka ndava panogara paigara samushonga kutaura mukwasha wake akakumbirira baba tezvara wake kuti ambogara pabva mumozambique saka ndinoona sei samushonga ndaenda kumba kwasamushonga vandataura nyaya yangu samushonga akati joshua ndii zvakaitika ndakagara asi tezvara wakati wakashaya zvisina saka handichapedzi ndega hambai kuna nyambuya mukoma wawa kwabva taenda kuna nyambuya ndatora musikuru wangu wairi vataenda kuna nyambuya mukoma wavo kwatoneka district vasvika kubva vataurirwa nyaya yacho kuti uyu sambaruka ati aridawo chigayo isa chigayo chake apa vakanda ndiani vakanda ndotombomuti baba mii vakanda zvakanaka ngaayisa kwabva ndaisa chigayo chake saka ndakatoti iwe samushonga ndiwe uyu iwe isa chigayo ndiwe birita kwabva isa chigayo chake right tagara kwakazouya mukoma wake anonzi tarisai akati baba mukwasha
apa pauri kugara apa dai wangutora kanzvimbo iko kaka kari 5x5 ubva wangu katenga koita kapa zvakanaka 5x5 chii 5 meters by 5 akana kukura kwemene 5 meters by 5 meters ndikati zvakanaka kubva ndaenda kune mukwasha uya natete ndibva ndavataurira tete chiwa ndizvo zvataura ti muwei kuti anzi inini bhadharai kanzvimbo iko kakabva kaita kakoti uye mukwasha akati kana mawirirana endai modaro wabva vatauya bva tawirirana naye mukoma wake vatabva vandambatira $100 kanzvimbo iko kaka zvakanaka vatagara takatogara makore akatoti wandei kwabva azodzoka manje kwabva azondibvisa ndikati aiwa inini hamungandibvisi pai mutesera kana munotonobvisa wako nokuti inini manga musipo mangachii endai munobvisa wakuru wenyu wezi pamai uya muchitora mari makazoregera ngei kuya muchitora mari handinifunga makataurirwa zvakadii zvakaitika kwabva kwatodii kwautenda pakazodzoka kechipiri ndikangomutaura sei pakazodzoka kechitatu ndopakadzoka neBennett azo panapa pana anogaya panapa baba ndikuti abva amira achida kuti abva azopinda kutika muya neBennett pane chandauzwa pane chisiri clear mukoma wamuti mukoma ndoupi wakabereka uri 2 uyu nehanzvadzi yake saka mukoma wamutaura nezvake ndeupi mukoma mwana wababa mukuru ndifuka mwana wababa mukuru anatsuza kuti akatorwa ndipesi kana matodaro bambo yatopera handichaziziwa kuti mukoma uyu kana matodaro bambo yatopera because ava i2 mumba mavo iye uyu mukomana nehanzvadzi yake wari 2 authority to sublet, to sell, to whatever, to do whatever palendi yababa wavo namai wavo ndiwo chete wari 2 wane authority and no one else. Titesa ndizvo imimi makatobreacha contract pakuti $10 yemamakazine uyu mumubhadhari makabva mamira kubhadhara and based on that angatoni right yekukudzingai for breach of contract because ndiye muridzi wedzviji uyu mama kutaura naye uyu muchiwirirana naye nechi munhu anga akuteka advantage ye1 age yeuyu nehanzvadzi yake 2 absence yavo kubva panzvimbo yavo ndo advantage yakateka chete but authority yekuti ape any decision panyaya ilendiyo hapana akangaita dai mama tonitaura kuti tete namukwangu wakaita guardian wevana ava wari 2 handiti ndo ndaitombonzwisisa because iwavo ndo yakwanisa kutaura kuti ano takazwa nangu wachitaura vana vapi ava wakachengeta takanga taremerwa vatazoti 5 by 5 kuti imimi muendepi kuchikoro ndobva taziwe chigayo uya ngakabva kaita kako andi but hazvina munhu asina kubvira ambopinda panyaya yekuchengetwa kwevana kana kuita sei ndiye anouya osvika opa decision without the consent yevana waridzi weland hazviiti. Saka zvamunoita bambo imwe kana munhu adzoka paumba pake wadzoka paumba pake imi tsvagai mukoma uya uyu akakupai pasiri pake ba atori nemhosva yekukubirai misrepresentation of facts akakunyeperai kuti ndepake ipo pasiri pake ngepa baba munini iye mwana wababa mukuru iye anotengesa zvababa wani wake because ndiye beneficiary weestate yababa wani wake ava vari 2 mabeneficiary eestate yababa namai wani wavo andizvo. Saka zvomakuita bambo muri pabana hamuchawirirani nevana avo kusvika pekudzingirana nemabhadha muchaurayana
chamuri kuirairana chaibva padii. Imimi bambo chiendai mobvise chigayo chenyu moisa kumwe kana kumbochichengeta kusvikira maona kwekuchidii kwekuchiisa, kana kuti chitakurei moenda kumba koyayo vamakapa $300 wobva akutsvagirai pamwe pekuisa chigayo, because ndiyo makaita dhiri naye. Hamuna kuita dhiri nemuridzi wechii nzvimbo. Hamutadzisi vana kugara zvakanaka pamusha wani. And on top of that mavanyima mari yavo yekugara. Zvinokwanisa kutoitika bambo nenyaya breach of contract nekuti hamutembeki. Munokwanisa kutoti vana kubva pavakagara mawirirana kuti muchavapa $10 kusvika nanhasi, mari yavo yese yemamusingavapi munofanira kuvapa with interest inoshandwa nebhengi. Handiperi bambo 5x5 haisiri nzvimbo yekuti mungasumudzirana chii 5 meters. Dai makawimbika bambo maingogaya muchiita zvamunoita, but manje maakubva matoda hazvizoiti baba, because mukazvitarisa pamutemo chaivo pamuri kugara hapasiri area iri designated for business. Kana muda zvebusiness endai kumutasa Rural District Council munoita application yecommercial stand, mopiwa stand yenyu, mari iyo makabhadhara 300 iyo dai makabhadhara kukanzo muda mutoreka chigayo kenyu panzvimbo inozikanwa nekanzo muri kubhadhara lease kuchii kukanzo. Iyi nzvimbo ine waridzi handizvo ndotoshandiswa pa 5x5 pane chigayo netoilet pa 5x5 meters. Anduza pamwe ameno i5x5 here chigayo wanga watobvisa saka wanga watoda chigara manje wanga wabvisa chigayo chasara chii awakangobvisa zvese zvavo ipapapo wasiya walokato saka pasara building. Aungautaura kuti anzidotengesera Building yacho yakakura sei? one room. One room. Aiwa. One room iyo bambo kamuda kumbadzetwa handiti. Wakako makaita one room iyo. Chichagai mukoma. Makapa $300 iyo. Akudzoserei mari yenyu yamakawakisa pachi pamba. Kana akaramba musungisei kuti akakutengeserai chinhu chisiri chani. Handizvo? Endai bambo siyai vana vari pamba pavo, imi endai kwenyu, tsvaganai nembavha yenyu yakakupai mari. Thank you. And next.